Rarama upenyu wakarongeka nekutora legal aid policy icha yaunounzirwa ne Doves. Icho kwadi Doves yava kukwanisa kukupa gweta rinokumiririra pa zvose mairirano nemutemo kubva kuma legal documents, ma damage claim ema accident, ma contractual damages, zvese neku civil, ku criminal court nekukumirira ku labor court mairirano nezvinga kutambudza kumabasa. Doves legal aid policy yako inochengetedza iwe muridzi we policy, mudzimai kana murume wako pamwe chete nevana kusvika pamakore 23 ekubereka. Kana vari kuma university kana kuma college, kuti muzive zvizere uye kuti muwane rubatsiro paku register online muri kudzimba dzenyu, huyai pa website yedu www.doves.co.zw. Tibatei pa dande mutandere WhatsApp 0731 772 784, kana 0731 772 782. Tumirai email pa callcenter@doves.co.zw. Hashtag send love with Doves. Doves, for the ones you love.